Gibson mandikonza. Ngati makore kuma 1960s. Baba wangu wakapinda basa pasama field farm. Apinda basa pasama field farm. Ndokusenza ipapo. Ndochinzi nemurungu ndakukuendesa kunokugarisa kumacheto kwepurazi rangu kuti uwe uzoita ruzhowa rwokuti mombe dzisapinde kubva kuruzevha zvichauzodya maguzibheri angu newiti yangu. Ndokugara ipapo varungu vakachinjana varungu vakauya ipapo iwo wangu uripo kasi no kupiwa kwakaita mundo vakabva vatenga makontorichis netrakta yemurungu nangati makontorichis acho ari kuoneka aripo. Zvakadaro saizvozvo takagara hondo yauya varungu vakanga vakutanha vakachingobva vachingoenda wabva kudaro so tichingorima minda iyoyo. Vakazoya nyaya yekipi hondo yakurisa vanhu vatorwa kuenda kukipi 16 vaenda kukipi 16 ndogara imusvika hondo yapera. Hondo yapera vanhu vakabuda kasi chinogara pawanga wachigara iwe vana baba vakangosumuka ndokuenda kunogara pawanga wachigara ipapo. Dzurutwe abva mukipi haana unogara paanga achinogara pa akana kugara macheto memunda wedu iye munda wake uri pamhiri kumadokera wedu kumabvazuva tinogara nerwizi karukuva kanonzi mutukwanani. Tagara saizvozvo takagara zvoti vabereki vedu vanomboita kana mhosva pachavo vega anombonetsana. Ini noda kutoti kuma 1980 ndikati baba magarisira maita nemunhu uyu mangwana muchafa kaini mafa imimi tichazoene dambudziko pakugarisana. Kazi wanga utoripo ima 7 days kuti mai wangu aibika 7 days. Kazi inini hapana chotombonesana baba dziwa iwe kunze kwenyimi wana pamwe ndikuchazira kuti anoisa kati zvakanaka asi dai kuzobata mashoko ako kuti muye kusinikoma tobva tagara amwe taenda mabasa tadzoka right tinoenda mabasa akudaro. 1995 kwakauya road Ministry of National Roads yakauya mai wanga wasara baba wanga wafa. Kasi wakomana kunoku ndikati tikati mai kana ministry yato yachida kugadzira road apa achabuda kubvaridza kuti iti road yapa yamunyika yamunyika zveshuwa munda wedu wakachekwa nepakati makwedu wachibva uko kunobuda uko anooneka kuti apo munda wedu apo right. Tine kanzira kechibhoyi kataibva baba wakadzurwa chekona kanzira kechibhoyi chienda kugarden kwatainochera kuti nemvura ikoko. Bwana wakomana wasara vabereki wako wafu vabereki wao wafu vabva vatanga kuvaka toilet kukanzira kechibhoyi kaya vaka toilet kachibhoyi kaya kunzira kechibhoyi kaya kwakuvhara nzira kwachikara mabhanana utedza nzira yese kudzika mabhanana anokura. Mai nongo akatonda zvino zvacho hapo rubabana kuti ari kurwarawo zva zvakasa zvimwe nongo iri mamba potatoes munda medu tu mabhanana akura rasa kufura bhanana shizire bhanana rakwika munda ravhara nzira ndokubva kwachiwa shizire bhanana riere yuwi nemunini wadzuru wakatukana zvisho kutukana kutukana kuya sasa anyo nyaya yakaenda unogadziswa kwasabhuku yasvika kwasabhuku nyaya yanozotorwa nyaya yebhanana po ndobva kasvika dzuruka vati hatichatongi nyaya yebhanana papana tatotora munda uri wako usi wako munda tatotora enda hakuna kwaunoenda mukazvati ini totogara chembe yamisisi inini ndobva budisa mari ubva kulasha mari mayusa akati akwese kwamunoenda hakuna kwamunoenda zveshuwa zvanga zveshuwa kuti hakuna kwatakaenda kuzoenda kudare kwaishe chidzinzwa taenda kudare kwaishe chidzinzwa tasvika kudare kwaishe chidzinzwa kuya zviro zvikauya sikaitongwa ari pakarungoenda munin'ina nyaya yekutongwa wazifoni shure wapafoni kazi handichangamire chaiyo ndiye anogadza ishe chidzinzwa ndiye unofuka ishe chidzinzwa isapa zvatinoziva ukaiso munda hausimbori kuda kuti hazvinotakombwa haupi munda chiubaiwe kati munda wema60 ndakura ndachembera kani wazukuru munda wazira munda kahingi kwemakore ese angambori yakanesa zvisho takafamba nekudaro tafamba kudaro takasvika kwamambo waitonga tasvika kwamambo taripedzana nyaya yedu kasi nyaya yedu yakatongwa kuti gati kwaishe chidzinzwa kasi chedzinzwa uno handikuziviba inini samba yacho iyi vandoziva ndiishe mutetwa asi nyaya yako handisogona kuitonga iwewe nadzuruka kuti dzurukaitawo kwama wangu yakuchira kuenda kwamutasa pamejastri tasvika pamejastri apa tokati padiki tasungwa pera ronga yakatombonenda neswa noti pano tasungwa
Sadu, tena mechi zati ine andiko kutonganya iba ndo kamtetwa. Ana kamtetwa kwa. Kaishe. Dakashika ndakatongera mukapandi, ndotoshandiswa muno mutipene imbeu tunotaura kasununguka. Ipo pe ndandi mukazvangu takatebwa kuti kumanzirana. Ishe dzidzwa oya ndi akagara pa pane wewe ishe. Ndikwa mtetwa akati ishe mtetwa kwa akagara. Wili perishindi akagara. Sabhuku wangu yakuri mwanga akagara. Sekretari wa aishe na neso ndakagara. Andira kutongwa ndakatochungurudzwa. Kwese kwandaitongwa andakupiwa kana matsamba utatongwa kwa ishe. Kusvika takazomudedza DA. Tenyeja DA yakauya nedare rake rese. Aya dare rake muna September. Kati no, ndokuzwa nyaya yemuti wati yanetsa iyo. Ndokubva ane development committee yake yese. Anitsamba yakaburitsa iri panapa pamusoro. Ya taji pizza yakatangira. Baraka. Dia yauya. Tikata tusimuda rumpras. Tunaona mbrago rumurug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 ur
dzinenge dzada kuti kusina kwakaipa ipa ndokubva waronga zaro ngatiendese kumasettlement kuna warondo sai tasoona kusettlement kuna warondo sai idomboroti neya ada domboroti neya twistwa ipapapo chokwadi chiri kubuda chaicho hapana right tasvitswa kwawarondo sai warondo sai kanesu kuna range office akati ini handikoti kuti ndingapresent over this period because idoma wemaboundaries ndo wachauya welegislation kwamutare ndishuwa tikaendwa nekwamutare vazobuda tsamba irapo. Tikatopedza nguva lama right nyaya inobangire yakaita ndikuti nyaya yakaenda kudarika ndizvoka usati yakamboenda nyaya yakaenda iri kudare dare rikati chii kwamutasa akazi hatikomuitonga nyaya yacho kwamutasa akazi hatikone kutonga kwaedmini yakanzi chii kwaedmini akazi munhu akavadzorwa wazidzoka maenda kuhigh court kwamajor state kwada kwada is not a court. Is why mashatira anoita the first court in Zimbabwe, primary court, ndera headman. Then from the headman to the community court ndo ramamu kubva ramamu pamajor state kubva kwamajor state kune ku high court, from high court to supreme court, supreme court to constitutional court ndo matare chete iwawo Zimbabwe. Chinokwanisa kuitwa nelands committee, they cannot repeal a decision given by a court. Munozvizvo kuti ndapa mutongo munomu sedare tori court DA kana CEO kana secretary for lands, DCC secretary for lands kana lands committee yepaMutasa cannot change that decision because it's not a court. A court decision can only be changed by a higher court of appeal. Ukapiwa decision in a lower court, kana usina kufara, you appeal to the next court. Wa appeal to the next court, yokupa decision. It's either decision yakapiwa ku lower court, inotorwa sezvairi, it's upheld. Kana kuti inoraswa. Ndizvo.
Imi makaite because according to these papers yakabva ikaenda kwa headman Mponda, and according to headman Mponda pana ari kuti take sure zinthu anditi ndiye muridzi wemuda anditi. Saka zvazvinoita manje izvo mambo akati handikwanisi kutonga nyaya yani yadzirudzwa because dzirudzwa yamba yangu ane two things zvanokwanisa kuita mambo. Anokwanisa kuempower a headman kuti izwa nyaya, headman obva padecision. Saka decision yapiwa naheadman iyoyo anditi after mambo azvirikesa it's as good as nimambo apa decision anditi. Kana musina kufara naiyoyo decision manje makunoapira kuti manje kwamajustiti tu, kana kwamajustiti musina kufara futi makuenda kupi High Court. High Court musina kufara moenda kupi Supreme Court. And no, ndikubatsirei because I'm just looking at the papers dziripa mapapers ari panapa. 18 November 2020 iwe ndee mwezi upi? Angeitwa nezveresettlement iri muresettlement izvaizva ndikutaura iri muresettlement anditi, but zvandiri kutaura iyi commission anditi, a commission inotumwa necourt to carry out an investigation, then the court then gives a decision after the findings of the court, after the findings of the commission anditi. Commission yaendwa isandura commission anditi yobva yapinda muvanhu yobva yatsvaga zvaida kutsvaga anditi yawana ino then submits the report now kuna president. President oona then they makes a decision based on the findings the commission. But pazvakasiyana manje ichi chamuti paichi it was merely commission yakaiswa kuongorora maboundaries not only enyaya yenyu iyi itaura nezvechidazembe inonzi Rukweza village Summerfield nechi itori commission itori basa rayo nemaboundaries to establish maboundaries ani papapa pese papa not specifically for your case kuti yabva kukoti iri case yenyu yazienda imoone pakati itori zviri kuita hazvinei necourt, but I am talking of a court process. Kuti iyi nyaya yakabva kuna Ishe, Ishe akati munhu ndewadziro andizvo mabva ipapo mamaenda kwamajustiti handiti ndizvo nyaya yakadaizvo aiwa ndikutaura ini ndikubvunza mapapers andikuona iyo vaenda kwamajustiti handiti ndizvo here dani munipindure majustiti akapa decision akati nyaya inotongwa nemadziche emakambo ndipi ndererini hatina kupa mapepa kacho aiwa hakuna majustiti hapi judgment izwai pamwe makaenda here nyaya yanga iripanga iri peace order kuti upinde mumudako ndiyo nyaya takanyafambira apa chingi yacho yanga isibari kuti mudako majustiti akapa decision kudako haakapati mukazi chii kaziendai kwamangu aishe pishodha yakabuda kazingai pamba pake pake iye noti munhu yakapuwa iye kumba kwake ikristu asvike pamba pake baisusu but imimika handikamugona makapira here against decision yakapiwa naIshe yekuti munhu ndewe wake. Did you appeal against that decision? Muna pane nyaya. You are talking of 18, 19 chi
This is 2020. 2020. Appeal in a nguwa bam. Appeal in a time frame. Anditi. Zvese zvamakapedza nguva muchinoita zvikunetsana nekuda kurima pamaudzwa nekoto pasi penyu. Then you waste time kuda kuenda kuparima. Instead yekuti nguva iyoyo yamainetsana nekuda kuparima pamanzi pasi penyu. Ndio final time makaita sei? Makaita appeal against decision yelower court. Kuti ioneke mberi kwa. Kuti iite court case manje kuti makudhudha nyaya yenyu ichikwira. But you never did that. Hamuna kuzviita. Vanhu vanga vatoedhisati, vatoedisipeti, vakutanga kuwirana pamba. Nenyaya dzisene muda kuti vakatorwa sei. Aiwazve. Imi munoita nayo pamba matorerwa kuda sei musikati kunetsana nemunhu akahwina nyaya. Because according nemamiri atakaita izvizvi nemapepa ekoti aya ende zvamunotaura even said ndikaenda kutsvagire ndikuverengere. In any case, it is the respondents who were confirmed in the headman's judgment as the owner of the land in dispute, and that judgment has not been challenged in any court. As such, the judgment is still extant. The respondents 1, 2, 3 have got a clear right over the property which right emanates from the headman's judgment. The applicant never complied with the judgment, or did he ever challenge it? The balance of convenience actually favors the granting of an interdict in favor of the first respondent, since she has got a judgment from the headman reinforcing her ownership of that land. She therefore has a clear right over that land, as she has got a judgment in her favor. Since the first respondent has got a judgment in her favor from the headman, she has got no other remedy to assert a right than to have this interdict. The counterclaim by the first respondent finds favor with this court. No, it's way back. It is not judicial majesty to consider judgment kubva kwenyu. Kana is why kana mapedza nyaya judgment munopiwa clerk of court. Ndo kwamunoenda modhindirwa matopiwa judgment yenyu. Kana musina judgment maani right kubvunza majesty kuti asatapiwa uyu mukomana asi kundipa judgment yangu. Then mopiwa judgment. And chief MUTASA wakakutaurira zviri clear kuti dzirutwe ihama, I cannot preside over this case. Andrew, saka since I cannot preside over this case, ndakupani muponda do this andika muponda ndobva aita andika ndobva apa judgment. Muponda apa judgment, you never challenge the judgment. But in other ways, makazoenda seeking for interdict, which is wrong now, because chamaifana kuita instead of seeking interdict anditi maifananga muri kusika muri kuapila against decision given, and by then maifananga makaenda kupi? Maifananga makaenda kwa magistrate. Tasvika kwa magistrate bacha taigona kutsananga kuti taida tikanotsananga kuti hamuna mapapers. Achi wanga hamuna mapapers. Mapapers atafana kunza ndizoti mapapers api. Ndoda kuti isu from the first kuti yato nyaya magistrate akatomboska pastor kuti tsamba yakuti sekuti chidzinzwa atishe akagadzwa ene tsamba munapa mapepa ndimapo iye atati mawisha ana kugadzwa bongo atitonga muda kuwaenda chidzinzwa ndiani? Chidzinzwa aruzisha anga ine chibhuku pakazonyorwa namambo kuti chidzinzwa azisha pano pakatangira nyaya yetu ipapa takatongwa naIshe chidzinzwa sekretary wangu anga Ishe sabhuku chabhuku nyakurimwa asina kuya papanapo. Aiwa, because according to this LC4 root out in the primary court of Mponda, iyo and the member of the court presiding officer estimated what saka mudzinzi wa muda wadoko pachipepa chakanwana mambo choti ipepa iri ndo ramutana kwa magistrate iri ndo rine judgment iri LC4 iri atemoripo wabairo pepa iro. Aiwa. muri kuzidzwa kubatsema
Even it doesn't make any sense. Because the matter between Mankonza and Zulu, I cannot take that case because of the relationship between the chief MUTASA and the Zulu family. This case, so can you solve that case? And it was here to the magistrate court MUTASA. It's somebody who kuna chief MUTASA and over annual pasasa. Also, Chidzingwa is not headman. Headman is Mtetwa. Ndio akatoa muda Chidzingwa yeye. Aiwa. Noti Dog batsira ibaba. Out the headman, Chidzingwa is not she headman. Headman is she Mtetwa. Then we go to the LC44. Rinopa judgment. Rakavanya rine judgment. Rikuti in the primary court of one Mponda. Presiding officer is Mtetwa. Mambo. Ni hai ile ndio. Hivi kazi wapi na sei? Papa na sina kubuka hilo. Ndio ma minutes. Aduru kwa atakaenda kukupa. Imi matamba yenyu andi. Chitora matamba yenyu. Then try to appeal kwa magistrate. That's right. Which kutaoresha kufanya kuita. If you want to appeal the case. As of now, because I cannot hear this case, can a case to me to magistrate unless it's referred back to me, then I can hear it. But can I I cannot say when you have magistrate nayo futhi. Azviti. Because already chirapa ndichokuti makanyoro kunzi endai kwa magistrate yakanyora kuna magistrate cannot have this case and deal with this case because of the relationship. And so we means appeal yenye afana kwenda futhi direct kuti kuna magistrate. And saka munokwanisa kuti asi izvo. And asi instead imi yekuti mwapira kuna magistrate makaenda ku file of an interdict. Ngiyeva ukuthi ukuthi lenzo officer liyazala zokugada dispute. Lenzo officer kodwa ili mu settlement. Uruzwa ndore. Tiri kuti kana iri muri settlement. Anzo. Kana iri muri settlement munhu angaine masimba ekudaidza lenzo officer. Anditi kuti ape ma GPS atore GPS ape ma coordinates ekuti uyanotangira pachipera ikoti saka imi muri lenzo officer ndiyafuna kuya saka ipara udaidza lenzo officer ndiya takaenda ku lenzo officer akati ndemogarisani yako nditsamba ndemogarisani kutofana sei tsamba izwa ibambo ndozaduka bambo tundikwenze bambo turi half cooked munozwa bambo munotanga chinhu mopera panzira munotanga chinhu moterera panzira munoti mimi lenzo officer anozipanda ma coordinates apo iyo kuti ndemogarisani zvakanaka. What do you mean? Imo maina kutogara zvakanaka. Atina kubogarisana zvakanaka saka tozoti kutaura kuti mimi muri mimi lenzo officer anoti ndemogarisani zvakanaka. And then nyaya yapere. Haina pesa. Kuti choti nyaya yapere chia is the provision of my coordinates. Ekuti uyu anotangira pachipera apo uyu anotangira pachipera apo and who should provide that is the lenzo officer. Ana kuuya lenzo officer. No matter what we did is woman would tell that you have not magistrate name with appeal lenzo officer magistrate lenzo officer who provide the information and for that say I provide. And then you have I should say appeal against. But as of now, makaiwa according to these papers because one total EU judgment you get even by that is based on that. Judgment yamponda. And then your judgment yamponda. This one, yes, anybody. So this was and then when I made justice. Because according to my papers I found out land in there Zilutwe. And the land in there Zilutwe, you never appealed against that decision. So as almost now go appeal against that decision, it means the decision given is still binding. Right, and then